Skype ndine tikopinda pamushini adikweza Palma made it. Palma varapwa tiri kuti nuhwira kipa distance wangu wakuti fizura masikireti nomataurire kotrust makaiwanaku saka muchizorwa ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese saka muchizonya ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura saka muchizorwa ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese saka muchizonya ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura ameno muchivatemba saka muchizonyadziswa kumhanya naye 3 days makutosenda manyudzo aiwa musadaro zvimwe zvacho munozozvinyanya nehwausingazive nyaya dzako unongotaura makachivhiya chidembo vachikusimbisa zvino zvochonuhwavo kutiza kusiwa uri wega aiwa uchenjere wangu uchenjere waunotemba ndiye muwengi iyeye saka muchizorwa ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese saka muchizonya ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura saka muchizorwa ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese saka muchizonya ziswa nekuti zvenyu munongovaudza zvese dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura dzimwe nyaya hadziudzwe vanhu dzinoda kuchengeta mwoyo mako sangotaura kwawakaudza nyaya dzako dzese ndiye munhu akaudza vanhu vese zvakurwadza zvazobuda zvese adikweza ndati kagipo satrasta mahopo vari hopo unoenda bataza nekwesa mabiri bobi aya machikichori uyo bvisa mambori ndiye godobori saka muchazvirega muchazisiya zvenyu varume kana mapidza ndati muchazvirega muchazisiya yenyu varume wazvabayana